There is a new Major General in the army, Brigadier General Asha Walter Tafumane. Mr. Mnangagwa has been moving army generals around a frenzy. Sana pina mashoko kubuda panguva inoi konkonzi pane a new general opromotewa panguva ino kuri konkonzi vanobomshogeza. Right now they are exposing each and every corner achisiya no stone unturned. Zvakuita kuti the regime ive desperate. Navo vakungoita mobilizations, vakungoita movements. Ari kunyatsoratidza kuti vakomana ava vari kutya ndobva subscribe like on the bell kuti ive ipindira mberi panapa pachinjiredwa wamedwanyora achiti ZANU spokesperson Chris Watermouth Mutsvangwa said Mnangagwa is doing this as part of the coup proofing. There had been rumors that Tafumane would be made an army general. It is happening. Where is Geza? Geza mentioned that there are progressive people in the military. Zimbabweans have not seen them yet. All we know is a military that has been willing to do bidding for the old mandalas of ZANU PF. Gukura Hundi, August 2018 shootings. There is nothing to suggest a progressive and professional military. It is unlikely to change anytime soon. We are on our own. Remember, FAS, which had those parallel candidates for Citizen Coalition for Change and gave rise to CHABANGU, the imposter. Brigadier Tafumane knows something about it. He reportedly led that notorious organization. Some Zimbabweans have said it. It is a CIO-run organization. Thomas Konomuda Pangwa ino ari kuexposewa these guys vefas and this mobilization yaitiwa nekupromotewa kuitwa ana general ota Tafumane zvitiko zvinyatsoonekwa kunzi aiwa the regime panguva ino yakunyatsokusapota bhesi rayo rekuti hativambooni kana resistance and hapana kana munhu anozomboenda against them. Mashoko anyatsoonekwa kunzi Bomshogeza was right. Mashoko ese ataukwa naGeza aitaura chokwadi. Pinda kumesection medu mudzimafunguro enyu kuti kudii pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, set on the bell icon.